album in 2003 and has 5 albums to date. He's collaborated with renowned gospel singers in his career. Tonight we'll play some of his songs and hear what the producers think about them. Astingada uziwo zvakare kuti chido chiripo here zvakare nechipo kana kuti hey tirongowana chido zvacho inini kutaura ndotaura kuimba handigoni zvimwe zvinongoda kungonzi bodi dai mambo zvama zvimwe asi dai mambo mambo zama kugadzira pakati nepakati ndosaka our panelists varipo nhasi. So do engage. We want to just hear a word from our guest anonzi Ackim Zarire. It is Star FM sounding good all the time. Capital 100.4 FM, Harare's heartbeat. Hello Star FM listeners, my name is Ackim Zarire. I give you the permission to review my music. The producers, please feel free to assist. Please feel free to comment on this music. This is my musical journey. Started singing around 2000. I have 5 albums to date. I sing gospel music, but my gospel music I've branded it under Mafaro and Fazamari. It's about praising God, celebrating the goodness of God, singing, dancing, and entertaining people through word of God. Thank you so much. That's Kim atibvumira atitendera ndichangokumbira mkoma Lyton mkoma Macdee kuti mazviwa aiwa zvanzwika aiwa hata zvinzwa ndizvozvo saka rega iti ridzeke kutanga. Let's press play on zvakanaka zvakadaro. Azitendera Sakanaka Sakadaru Kana Jova Azitendera Yange Sisirwata Sakanaka Sakanaka Sakajova Azitendera Sakanaka Sakadaru Sakanaka Sakajova Azitendera Mwari ndimi unapa upenyu ndimize munotitorera vamwe vanofa vakafara zavo vamwe vanofa vatambudzika vamwe vanofa mumirishonga yemudzimba namatongero enyika. Mwari ndimi unapa upfumi ndimize munopa urombo kana imi mazitendera Jehovha zvakanaka zvakadaro nyange zvichirwadza zvakanaka Jehovha mazitendera rumbiza Mwari wako zvakadaro kana Jehovha mazitendera. Music by Ackim Zarire, the voice of glory. Sakanaka, kana Jehovha mazitendera yange zishiwadza zvakanaka kana Jehovha mazitendera. Tinozvibvunza mibvunzo yakawanda seiko Mwari medu muZimbabwe tochema nzara tochema zvirwere tochema cyclone taona mumigwagwa. Alright, tingada kunzwa kwamuri zvamunofunga mukomana anonzi Ackim Zarire, but we have our panelists and I will start with McDonald's. Hai zvakanaka zvakadaro. Your thoughts quickly around this particular song.
oti Ebenezer. Ndapedza. Musadaro zvemunwasha. Nyatso kuti nemo tawa kuti Ebenezer ndeya Reverend Titi Chivaviro. Mati kudi. Tatopedza daidai vakatraya kubva varegedza kunyanya kubva vafanana kana kuinspire zvakanyanya. Vangoenda ikoko mbva vangonotora. Ndofunga neki yacho tikada kutotsvaga pamwe tichatoona iri imwe chete. Honest. Kuda kuti tibatsire kuti mangwana ma-future productions ave yakamira zvakanaka kwai inspire asi musahonyanya kuinspire. Vangolomi. Tezvara unobva wazonyanya kupinda mupfungwa dzangu. Ndozvanda ndichitofungawo ndiri panapa kuti ukawana inspiration kuna someone, chitrayawo kutsvagawo way yako yaunogona kuimba nayo yausingakompewe nemunhu auri kuinspire naye. So obviously munhu anenge achiimitate someone aumbofa wakakunda the original, you know. So we always go back kuna Reverend Titi Chivaviro kuti kana chida unzwa Reverend ndongonzwa Reverend. You understand what I mean? So ndanchinzwa ka Reverend nyana. Reverend Nyana, Bichana. But do you also engage? Somebody even says, Anzi, hi Glander, he sounds like Reverend Chivaviro there. Anzi, ndatombofunga kuti ndi Reverend Titi Chivaviro mwakati indafunga kuti ndi minister maendera. Inanakuwa ngu minister maendera. Asi, vari kuti Reverend Titi Chivaviro. That's the message that we are getting on our WhatsApp platform. Get in touch with us, Macdee Chidavaenzi, as well as Lyton Ngolomi, as we are unpacking and reviewing music ya Ackim Zarire. Anzi, zvakanaka zvakadaro. Tichienda pa na uye kubatanidza kumashoko. Mkoma Ngolomi. Nda chorus ichiri kunetsa. Mati hey. Mao. Ndanchizama kubatanidza. Mawaugumirwa. Kunaka zvakadaro kwacho kwekuti nzara, you know, zvasiri hazvina kundibatanira. Because chorus yanga ichifana kunditora yondiisa pamwe pano. So asi pane song hazvina kundiita sekudaro. Handisi kuziva kuti ndindega ndazvinzwa here. Asi haina kundiisa payanga ichifana kunge ichiendisa. Alright, kubva pekutanga here kana kuti maraswa somewhere. Message yacho kubva kumavhases nekuzoenda kuchorus zvasiri kubatana. Hazvina kubatana. Sure. Nyaya dzakasiyana. Mkoma mati kwai hazvisi. Ndaona sekuti ndaona sekudaro as well, but chazonyanyoitika ndechekuti the chorus yazowandisa. I remember when Baba Lyton said too much of anything azvizoiti zvakanaka. Yazotiwandisei zvekuti munguva yanga achifana kuti achipindawo into the flesh of point again, because I feel like he's got a message yaatoshaya kuburitsa kuti even zvakaoma zvakadidi zvakangonaka or whatever, but he's not giving himself enough space to talk about it because ari kumhanyira kuda kudzokera kuchorus kwekuya too much. I mean, if I'm being clear, it would have helped him to get to do more with the verses, so that panodzoka kuchorus takuti aiwa zvishua rega zvakanaka zvakadaro, because you have really spoken to us why wadaro. Alright. Hanzi nemwe vana va Ebenezer yanyanyisa apo, he must improve on creativity. Hanzi tiri kunyanya kuwa Rev vachimba Ebenezer apo mwakati hokoyo copyright strike. Mwakati ndatonzwa Reverend Titi Chivaviro vakawanda vari kuramba vachidaro, saka panoda kuti tipagadziriswe. Ndisingaziye zvangu, hanzi ndofunga kuti ndi Reverend Chivaviro ndazonzwa kuti havasi zvanditambudza. Zvanyanya zvokuteedzera zvacho dai vazama kugadzirisa ipapo. Thank you so much for all the messages that are coming through. May we give him the benefit of the doubt. Tozopinda into the next song. Toona kuti tongoti pamwe ndiyoyo zvakanaka zvakadaro, pamwe zvekumberi zviri kuti chinje. Takatarisa even songwriting, even the chorus as well. Zvamamuchataura the elements that are supposed to be in a gospel song, specifically looking at the chorus. So we get into a bit of a break, and then after this we continue with Gospel Greats debut. Keep it 100.4 FM as well as Star FM, sounding good all the time.
Get ready, Norton. The ultimate pool tournament is coming to Pakaripaya Arts Center on the 23rd of March, 2024. Watch the best corporate teams in the country compete for the trophy and the glory. That's not all. This is also a crusade against drug and substance abuse. ZTN Prime will bring TV to the people of Norton and the message of prevention and recovery. To participate, contact Rumbi or Shingi at 0771 519 217 or 047 89201. ZTN Prime, get the picture. Star FM sounding good all the time. Capital 100.4 FM Harare's Heartbeat. We are coming to live from 102 Simon Mazorodze. And what we want to do right now is play the second track from Ackim Zarire. Our producers in studio panelists. We have in studio live, we have Lyton Ngolomi. We also have from his UK base, that's Macdee Chidavaenzi. So do also add your voice, share your thoughts as we press play on yet another song from Ackim. Akakanonzi ndijo zvinoita Mwari. Alright, hanzi ndo zvinoita Mwari. Mukoma Ackim Zarire. I see messages are rolling in. I would love to know your honest opinion. But again, tangi na mukoma Macdee. Heko kamwe tatitombo wapa benefit of the doubt. Paima mchataura kuti bodo. Ari kusounda like Reverend TT Chivaviro. Apa makuti kudia. I know simesema mtori bisu kutsvaga kuti iri kusaunda sani ndazoiwana ndilena dembo chitekete kutsaimurora wamai kutsaimurora ama producers kuziya music kwacho munohonya mukoma ngolo kuti vamuchitsvaga mungataure aiwa chokwadi ndechekuti tachitsvaga asi inini ndine ruzivo rwati shomekei asi sokuti imimi majaira kubika music munonzwisa kuti apa pazonyanya ku hey manzi Leonard Dembo delayed
yazonyanya so I think ndo dambudziko ratakuita manje rekuti andichaziva kuti project yange iri yekutoti tinogara pasi here toti nhasi toda kuronda ani then tobva taigarira pasi because the thing is I will be honest vakairuka zvakanaka like it's so clean even nemuseve wacho wakagara zviri boso and vakabva vaita zvaiitwa mazuva dembo zvekuti voice rinodabliwa roita kunge maviri kuti asaunde kunge muviri iye ari mumwe chete saka vakangopinda nemo kuti zvinatsobuda vakazvigona zvavaida kuita asi dambudziko ratiri kuita nderekuti kana uri kuda kuti ukwanise kuwanawo yako audience hatichatokwanisi mukatondibvunza kuti saka iyi mainzwa sei handina chimwe chandokwanisa kutaura because tadzimaidzwa the fact yekuti tadzoka toita sound like someone else saka tiri kungomutsa vadembo God rest his soul but right now watiri kutocelebrate ipapapa kana ikaridzwa tiri kutoti dembo waigona hatichakwanisa kutaura kuti mukoma wedu vanogona saka we need to find a way yekuti tibatsire mukoma vaite creative in his own way. Mukoma Ackim ndofunga vakateerera ndinovemba kuti vari kunzwa Mukoma Ngolomi muri kuagriya here kwai ndidembo kunga dembo vari kuramba vachiti kuda kufananidza kana kudzokorora zviri kufamba sei? In short ndingangoti vari kufanira kutsvagawo way yavo yakanaka yekuti vazikanwe vari Mukoma Ackim vakazvimiririra ndo zvandingataura. Right, to get mopinda messages arikuya apa WhatsApp platform yedu hanzi second song talent chayo ndo pasina. Hey, amuzoiti kuti munhu agive up on music andiziye, but anyway you say second song talent chayo ndo pasina apa he's just copying my songs evanhu career change may be a good thing mwakati ndosungura manje iyo pa genre apa pakashata here ndikaita gospel song nenge kasungura we have Chantal Stola anoita Kanindo sounding good vati hanzi zvinoipa here zvikadai kazvionere kakati Mukoma Ngolomi aiwa genre haina basa chakakosha imessage hanzi ndanzwa kunge King Pharaoh mwakati sounds like First Farai mwakati kuita kunge Dewa zvangosiyana nekuti gospel music hanzi yaMukoma ameno aina kana identity vakuteedzera lena dembo ndemumwe ari kuagriya newa producers pano kuti ndo zviri kuitika mwakati dembo chaiye hanzi kamuseve ako bho hako hanzi asi pane nyaya mwakati Dewa mwakati Leonard but song inonzi hanzi mudiwa zvawandida kuti tiroora neshoko guru mumba medu ndere kuteererana ndaiziya song yacho asi yandipotsa tingada kuvabatsira tichiti we're going to play 2 songs from him back to back and then come back tingada kuvabatsira tichiti Mukoma make zvechorus ziya zvatareva I think tina chimwe chandokwanisa kuwedzera apa